update takunzirai update panyaya iri kutrenda yemuchinda uyu wekuuraya mudzimai wake Nemwana. Regai tikupei zvizere. Makadi hamane shamwari, ndine mufaro mukuru nekuti muri kusubscribe and you are supporting me, kunze kwevashoma zvavo vasiri kuda kusubscribe nekuda kwekusiyana kwemaonero. Anyway, I don't do these videos kusvotesa or kuchallenge anybody. Ndinenge ndingotaurawo maonero angu even though achizopesanawo nevamwe, but I try by all means to be neutral, and I also ask you guys kuti mutaurawo zvamunofunga comment section. So anyway, atitoda kupedza nguva. Kana usati wasubscribe, please support my channel ikure kutokumbirawo chikumbiro. Anyway, let's get into today's business. So ndine nyaya panapa, ndine mashoko akataurwa oro akatauriranwa nemumwe anove munhu ane ruzivo oro anozivana nemuchinda wekuuraya mudzimai wake. So I know kuti a lot of people want to know what happened. So this is another source, ndeimwe source, ndeimwe information inogona kutibatsira kuti shandure mafungiro edu oro tirambe takatsika patakatsika maererano nezvakaitwa nemuchinda uyu. Regai tipinde tione tiverenge tisangopedza nguva tichiropodza. So pana pakanzi mukomana wekuuraya mukadzi nemwana uya kumarondera nyaya yake ndei uyu ndemumwe. This is another source, another close source. I had close to an hour one-on-one discussion with this young man after he murdered wife and children. So munhu uyu akakwanisa kugara pasi akataura nemuchinda uyu an hour later, mushure mekunge muchinda uyu aita this crime yaakaita. So ari kuti at first I was so cross about his actions until after he narrated his story. Surely you understand his anger. Mukadzi akatizira apedza kunyora form 6. Results akabuda akapasa. Murume kwaakuti kumukadzi, imi vadzimai chiendai kuyunivhesiti, ini ndochengeta mwana nekutsvaga fees. Anti muri kunzwa? Kana imi mapedza degree renyu, ini ndochiendawo because murume also was young and had a good A level. So I agree with this because if you remember manyoraita murume, you could see kuti munhu akati dzidzei. Mukadzi akapedza recently because this couple yakarorana muna December 2018. So mukadzi apedza akawana basa permanent senior post kuRie and was being paid handsomely. So muri kuzvinzwa kaizvi kuti mukadzi akapedza achibhadharirwa nemurume wake ndobva awana basa and anga akubhadharirwa mari iri nani. She was only 4 months atanga basa, kwakutanga kuramba bonde achiti tanga waenda kuchikoro. Akuti zvakare handikwanise kuita mumwe mwana newe kusvika 1 degree. Akuti handiite bonde nerovha. Akuti handibikire munhu asingashande. Because murume haana kubvira awanawo basa decent job, aingokiya kutsvaga fees yemukadzi nekuchengeta mwana. Apa mukadzi anga akutaura shit. Hanzi ndaiti ndikaonawo message mufoni memukadzi ndikabvunza ndonzi abayiwa ngaabude. Zvakawanda zvaakataura anoti mai vemukadzi ndivo vanga vari pamberi kuti kana mwana wangu asiri kukuitira musiye, tsvaga mumwe mukadzi. Yewo mashoko vedare, handiziye kuti munoti akudiniwo neupdate iyi. We don't know if this is true or this is false. In the case yekuti this is true, tengetangwa ti saka ngationesanei vabereki. In the case yekuti this is true, dai uri iwe murume waiita sei? After you struggled kuita zvakasiyana siyana. Let us remember in the first suicidal note, amai vemukadzi vaitaura kuti baba vemusikana ndo vaendesa mwana kuchikoro pesa. Saka I think vakazoshaika ndo vakafela oro vakarambana, we don't know. Ndobva murume azoita sei? Azoenderera mberi achiendesa mudzimai wake kupi? Kuchikoro. Ndobva zvakadai zvatanga.
Saka munoionawo sei nyaya iyi? Kutaura chokwadi guys, nyaya yakadai wakazi kekutanga dzichiitika nyaya dzakadai dzekuendesana kuchikoro nekuzoti aendeswa anozotanga kuzotaura zvaanoda. Varumewo vanozvita futi, vanogona kuendeswa kuchikoro, vanogona kuvhurirwa business, anogona kuwedzerwa mari yebusiness, anogona kuendeswa kuchipatara. Munhu anga akurwara ada kufa otopora, apora otanga zvake kuita chamuramba mhuru sechaiitwa nanyakupondwa uyo kana nanyakuuraiwa. Saka inini mubvunzo wangu ndewekuti imimi munozvionawo sei? Munoti kudii nekuita uku? Was it fair kusaidhi remukomana? Was he just supposed to go and look for another wife? Was he supposed kutsvaga mumwe munhu wokurara naye asina kuenda kuchikoro, asina degree, rovhasa iye and all that stuff? Of course we don't know kuti why mukadzi wanga ataura mashoko aya, but ndo mamirira yakaita nyaya yakatodeuka. So far this is the latest update we have. Saka imimi mabereki ndodawo kuti mundiudze kuti munoti kudii, nekuti mudzimai anga auti handikwanise kuita bonde, tanga waenda kuchikoro. Handikwanise kuita mumwe mwana newe kusvika wane degree. Akuti handiite bonde nerovha. Akuti handibikire munhu asingashande. What's your take on that? Let's say it's true. Let's say zveshuwa ndo zvanga zvakutaurwa nemukadzi uyu. What were you going to do? What was going to be your reaction? Guys, ngatimboonesane sevanhu vakuru. What were you going to do? Nyasa ansuda kutaura because comment section ukundanzwa nekunzi uri kujaja, uri kutora side, uri kudi. I would love kunzwa ma comments enyu comment section muchitaurawo zvamunofunga kuti dai muri imimi maita sei. Dai yanga iri hanzvadzi yenyu iri kurambirwa bonde, dai yanga iri hanzvadzi yenyu iri kurambirwa kuita mwana wechitu, dai iri hanzvadzi yenyu iri kunzwa mashoko aya, tomboti hausiriwe maidii. Dai anga ari mwana wenyu amai, maidii. So I would love kunzwa ku comment section kuti muri kuti kudii guys. So this is the update that we have panyaya iyi. Nyaya inosiririsa zvikuru, inyaya inorwadza kunyanya kuna vakarasikirwa nemwana wavo uye nemwana mudiki akarasikirwa neupenyu zvakare muchiitiko ichi. Tinoti kuvavira vakashayika aiwa rest in eternal peace. So this is the update that I had today guys. Please let me know what you think in the comment section. Don't forget to subscribe to my YouTube channel. Kutokumbirawo ndimi munotoita kuti ma channels ana akure. Simba redu riri maoko menyu, simba rehove riri mumvura, imimi ndiri mumvura yacho. Until we meet again, salute.